Welcome to Fifi TV. Tom Jones achimira na Fifi mwana wa Titi. Mnongozi hapa ne nudes ake ne video iri kutenderera pa social media achiti imimba na mai makaboka kuti dzikamai. Fifi ari nani kudarika zvinhu kuremeka. Right. Imi vakadzi vekuZimbabwe mimuti nyare. Chii chambonyanya kushamisa chaizvo chamunonyanya kufishuka muchimisa midhidhi muchitarisa muchiona muchida kuonererwa nekuti kwazobuda tumanudzu twaFifi. Tikada kutarisa mazipeche enyu izvezvi mamwe anopinda chivharo riyazi wiki nero rakafuta kudaro rinokwana mumbutu dzenyu. Vanhu moda kutarisisa hamwana kasina nebasa asina mbutu ndianiko kuvakadzi naye. Varume asingadi mbutu ndianiko. Saka chii chiri kushamisira tumachi pamwana, chii chiri kushamisira. Chii chinoti chamuri kuda kubva manya dhipisa. Kana makavenga mai Titi tiudzei mana kunada kuda ngotida kuti wapa. Na makavenga mai Titi tiudzei man fakoroko man fongorongo man. I'm sure mazvinzwirawo mega Tom Jones ola one man one kokiro ari kudedzera kuti aiwa imi vana mai muri kuseka musaseke especially kana muri vakadzi because nemiwo vana venyu ndozvavachaita. Ari kumira nemwana wa Titi. Pane mavideos ari kutenderera pa social media nemapictures aFifi mwana wa Titi asina kupfeka achipoza zvake nemavideo achitalula. Thank you so much guys. Nongoti mucomment down below. Don't forget to subscribe and like.